Ndichida kutenda imhuri yeZimbabwe nekuda kwesapoti yamunotipa pano paSaint TV. Basa tichienda mberi, sekuziva kwenyu kuti Saint TV iripo zvikuru sei pakuvaka, iripo zvakare pakuti tinge tiri tinobatsira matambudziko atinawo akasiyana siyana. Ndosaka muchitoona kuti tinogara takatenderera kuda kuzama kutsvaga vangabatsirana nesu. So nhasi ndiri kuno kuGlenview 1, kuGlenview 1 ndakagara nemunhu waMwari Mutumwa Moses avo vanobatsira vandoda kuti mbokurukura navo mushure mekunge ndanzwa mabasa akawanda avari kubata, mabasa esimba avanobata. Munhu washe makasimba here? Tiri pamakadiwa munhu waMwari. Aiwa, tinofara mufaro wedu kuva nemi pazuva ranhasi, tichitenda mukana wamatipa wekuti tinge tiri tinokurukura. Hongu munhu waMwari. Tinotenda. Chekutanga vangada kuziva kuti vanonzi Mutumwa Moses vanombori ani uye muri mutumwa akatumwa nenzira ipi? Hongu munhu washe. Mutumwa izita rebasa raMwari. Mutumwa Moses izita rebasa raMwari ratakatumwa naye Musiki naye Jehovha kuti tinge tichishumira basa raMwari nekusunungura vanhu nepatinenge tapiwa napo kana patinenge tagona napo zvichienderana nemapirwo andinenge ndaitwa nengirozi kana kuti naMusiki. Tine mapirwo atinoitwa akasiyana maringe nekunobatsirwa vanhu, asi nyaya hombe ndeye kusunungurwa kwevanhu mumatambudziko, muhondo, uye vanhu vange vachiziva Mwari nekunamata Mwari. Saka Mutumwa Moses mutumwa akatumwa kudzidzisa vanhu kuti vanhu vanamate, iye achishumirawo achinamatawo, chikuru vanhu vayambuke. Nekuti munoona zvazvinoita munyika mune hondo dzinenge dzirimo, mune hondo dzemweya yenzvimbo dzemadzinza nezvimwe zvinoitwa nedambe nevanhu, asi vanhu vachikanganwa kuti kuna Mwari, kuna iye Musiki. Saka Musiki unozotuma nhume dzake sevatumwa kuti vanga vachibatsiridza vanhu, vanga vachisunungura vanhu. Ndo matumirwo andakaitwa kuti ndinge ndichiyambutsa vanhu vane matambudziko akasiyana siyana mukati meupenyu hwavo. Ndo mafambiro andinoita. Alright, tingada kuziva kuti pakereke tikunzwa mukutaura nyaya yekunamata. Pakereke munonamatira muri kupi? Uye imimi kukereke ikoko muri ani? Hongu ichokwadi. Patinobata mabasa emweya mutsvene, tinobata mabasa seungano, kazhinji tinoenda nzvimbo dzakasiyana siyana dzinenge dzine mabasa eungano atinenge tiri, kunana Chitungwiza, kunana Ruhwa, kunana Milford nedzimwe nzvimbo dzakasiyana, nekunana Kuwadzana uko. Asi kazhinji Mutumwa Moses vanobatika pamba, paofisi pavo pavanenge vari nguva nenguva. Kune vanhu vanenge vakasununguka zvavo vanouya zvekumanikidza vanhu. Vanoda vasingakwanise kuuya vanokwanisa kundibata pafoni kana kutaura neni online, maplatform akasiyana siyana. Tine Facebook, tine WhatsApp, kana kufona tinokubatsira zvichienderana nekwauri. Chero uri kure sei tinogona kubatsira kana dambudziko rako richibatsirika. Alright, so matambudziko amunoti awo munonyanya specialize nawo. I understand kuti munobatsira ese, but amunoti iri dambudziko chero ndakarara munhu akangouya chete ndinogona kutotanga kutobatsirana naye nekuti ndo kwandakadanirwa zvakanyanya. Zvazvinoita munhu waMwari pakubatsira kwevanhu, tinototanga tatonamata nedambudziko rako. Tinotanga tatonamata nedambudziko rako, tokuudza, ndokutaurira kana ndokupa gwara kuti baba kana kuti amai, sisi kana mukoma, tinofanira kufamba takadai, tofanira kuti famba takadai. Nekuti pane mamwe matambudziko munhu waMwari ekuti matambudziko aya haatodi mweya. Muri kupanzwa shone yangu, kune mamwe asingatodi mweya. Saka ndikakupindurai kuti randinokwanisa kugona nderipi, iko zvino ndinenge ndotoreva nhema. Nekuti kune vanouya vachipupura, vakauya vachida mbereko, tikavateurira, tikavanamatira vakadzoka vachitaura, aiwa munhu waMwari, makore anga awanda aya asi mwana avepo, madzwa baba. Poita vamwe vanenge vaine matambudziko eurwere vanopona, vamwe vachema neurombwe hwemusha mavo. Saka ini ndinoteura, ndinoita minamato, ndoona kuti urombwe huri kubva papi, tochigadzira dare. Poita vamwe vakatizwa nevadiwa vavo. Unoona, regai ndikutaurirei baba, pane pamwe pekutika unoona kuti munhu ari kuuya achiti ndakatizwa nemudiwa wangu,
asi mudiwa waya aenda kwaaenda mudiwa waya atoone vana vairi muri kupaona. Saka iwo ukauya uchiti munhu iye ngaadzoke aiwa katinotanga tateuraka ko mhuri yake ichazofamba sei. Saka dambudziko rese rinoiswa pana Mwari, rinotanga ranamatirwa, towana kuti towana zambuko. Kune vamwe vanhu vari kushingirira neupenyu baba, kune vanhu vane pfuma vari kushingirira neupenyu asi mbereko vari kushaya. Kune vamwe vanhu vakadzidza vakaenda kuzvikoro vane madhigirii asi pane chiri kusunga kuti munhu iye asayambuke, asaende mberi neupenyu. Mapanzwa basa anoshaya. Ukauya kwamutumwa tinoteura, tinoita minamati, tinoita zvatinoita, toona kuti dambudziko riri kubva papi, munhu osunungurwa. Saka mutumwa vanokwanisa kubatsira matambudziko akasiyana siyana zvinoenderana nekudambudziko rako rakamira sei. Alright. Ko tiri papo mutumwa, pane matambudziko mamwe akaitawo se alright, pane matambudziko akawanda kuti vazhinji vanenge vasinatoziva kuti dambudziko riri papi, but ungozoona masymptoms ekuti zvinhu hazvisi kufamba zvakanaka. Munokwanisa here mimi kuti munhu auya motanga kumutsanangurira, asati atsanangura iye motanga kumutsanangurira kusvika manosvika padambudziko? Zvazvinoita munhu waMwari, ndichada kuti hama yako yandisingazive kana isingandizive ifone iri kwairi, inofona iri kwairi, mutumwa ndoda kuti ndibatsirwe. Changu ndinotonamata naye pafoni, ndinotomuudza nenyaya yake yaafonera nezvinoda kuti zviitwe nezambuko. Saka kune vanouya vachida kuyambutswa, vachida kubatsirwa, vaine matambudziko akawanda. Zvino tingabvunze vanhu kuti amai dambudziko renyu nderipi neripi neripi? Nhai baba, tinonamata munhu waMwari, toona dambudziko remunhu, tokumbira zambuko kuna musiki otipa kundiso, zvinhu zvofamba zvakanaka. Kune vanhu vane zvakawanda vari kunetswa neurombo, vane zvikwambo vari kurwiswa. Izvezvi munhu waMwari, unoona kuti yava nguva yeChristmas. Zvino nguva yeChristmas inosangana mweya yakawanda, inosangana mweya yakawanda nguva yeChristmas neNew Year. Patinoteura, pandinoita muteuro ndinosangana nenhau dzakawanda dzine mareke neChristmas neNew Year. Chenjedzo ndinopihwa nemweya mutsvene kuti hauone here, nguva inoyi ndo nguva inoita kuti vanhu vange vachiparara zvakanyanya kudarikidza nguva yese. Tarira nguva yematsaona, vanhu vanofarisa, vanhu vanofara kusvika pakufurikidza mwero. Uri kupanzwa here munhu waMwari? Zvino mweya mutsvene namutumwa Mozisi vanouya votsanangura kuti vanhu ngatifarei, ngatiende kuChristmas, ngatiende kuNew Year nemhuri, farai nemhuri asi musafarisise. Pane nguva yekuti tinokanganwa kunamata tiri pamafaro, pamabiko chaipo. Satani anenge awana mukana wokutora mweya wako. Satani anenge awana mukana wokukanganisa upenyu hwako. Dzimba dzakawanda dziri kuparara kana dzichaparara paChristmas inoye neNew Year. Vanhu vakawanda vachafa, vanhu vakawanda vachasungwa, vanhu vakawanda vachaita zvisakatsarukana, zvichiburikidza nekuti vanhu vari kukanganwa kunyengetera. Ngatifarei asi ngatinamatei munhu waMwari. Saka ndinoti Christmas ino yatirika, ngatinge tiri pana Mwari tichifara nemhuri dzedu, tisingafarisisi, tisaende nzendo dzatanga tisina kunge takaronga. Nzendo yaunenge usina kunge wakaronga nemhuri mumba, usaite surprise yekuironga. Ndo mashoko amutumwa Mozisi. Toda kuti vanhu vadzoke vari vapenyu mugore ra2024. Aiwa, tinokutendai nemashoko makuru amataura. Kune vese vada kubatana namutumwa Mozisi, matambudziko anetsa, dzimba dzashupa, zviri kunetsa zvakawanda. Namba dzavo ndo dziri paskrini, vakabata ipapo vanokudaira ende mokurukura navo. Tichikutendai nemashoko echenjedzo amatipa. Mwari kudenga kuite zvakanaka. Tinotenda munhu waMwari mukomborerwe. Tinoti vanhu vese, nyika yese ngaikomborerwe. Munouya mutumwa Mozisi vachange varipo kubva nhasi kusvika Christmas neNew Year zvipere, ndichange ndichibatsirana nevanhu. Munouya kana kufona paGlenview 1 kana kufona mouya tobatsirana. Ane dambudziko rese rakaoma sei riri kwaari, fona. Kana tisingakundike tinokuudza usati wapedza nguva yako yekuuya. Ndinotenda munhu waMwari. Aiwa, mazvita vabatei panhamba dziri paskrini, tanga izvezvi zvichienda mberi. Mazvita tinotenda.